Pray. Ngatinamate. Holy God, Mwari vatsvene, we thank you for this camp meeting, tinokutendai necamp meeting ino, for the speakers, nevanhu vaitaura, for the members who attended nesangano raiatenda live and on Zoom. live nepazoom. What a blessing to be together and study. Chikomborero kuve pamwe chete tichidzidza. Continue to bless us in your truth Rambai muchitikomborera muchokwadi chenyu and to the solemnity of our role in prophecy. uye muudzamu hwebasa redu muchiprofita. We bless you and praise you in Jesus' name. Amen. Tinokukomborerai nekukurumbidzai muzita raJesu. Amen. Elder Parminder, you can go. I want to welcome everybody back to the fourth and last presentation of mine for this camp meeting. Ndakuchingamidzai mese pachidzidzo chechi4 chekupedzisira pacamp meeting ino changu. We've been discussing the relationship, comparing and contrasting, Tanga tiri kutaura ukama tichifananidza nekusiyanisa radical feminism with liberal feminism. feminism iri radical nefeminism iri liberal. We've learned certain things, and I think hopefully we've unlearned certain things. Takadzidza zvimwe zvinhu, ndinovimbawo kuti takabvisawo zvimwe zvinhu zvatakanga takadzidza kare. So in yesterday's study, Muchidzidzo chanezuro, we asked the question, are we radical feminists? Are we liberal feminists? takafunza mubvunzo kuti tiri maradical feminists here kana kuti tiri maliberal feminists. And the conclusion that we came to was both work within the system. Conclusion yatakava nayo ndeyekuti ese ari maviri anoshanda ari mukati mesystem. And the system is equivalent to the world, the institutions, or patriarchy. System yakafanana nekuti nyika, yakafanana nekuti institution, yakafanana nekuti patriarchy. When I say equal to patriarchy, they're not literally equal to patriarchy, but they operate in a patriarchal framework. I hope we all understand that. Handinoti akafanana nepatriarchy, handirevi kuti akatofanana zviri literal, but ndinotaura kuti anooperata muframework yechipatriarchy. One second. Are we all back? Okay. Okay. So in some of the previous classes, we began to compare liberal and radical feminism. Mune zvimwe zvidzidzo zvapfuura takatanga kufananidza nekusiyanisa They both desire social reform. feminism. Vari vaviri vanoshuvirawo shanduko And we ask how they go about masocial. achieving that. Takabvunza kuti zvinogonekeka sei izvi. And then we also discussed the degree of social reform that's possible.
takazodiscussa degree yesocial reform iri possible. When it came to liberal feminism, Patakauya kunyaya yeliberal feminism, we came to the conclusion that they work within the system and that they're limited in the change that you can expect from them. takatarisa kuti vanoshanda vari mukati mesystem uye vari limited mushanduko dzavanogona kuita. So when it came to radical feminism, Patakazouya kunyaya yeradical feminism, we asked the question, how? takabvunza mubvunzo kuti vanozviita sei. And when we brainstormed, we came up with several answers. Patakataurirana takava nemhinduro dzakasiyana-siyana. And most of them, if not all of them, inferred that you work either outside of the system or you work against it. Zhinji dzacho dzaitaura kuti tinoshanda tiri kunze kwesystem kana kuti tinotoshanda chipikisa And system. working against the system or outside is essentially the same thing. Shanda uri against kana kuti uri kunze kwesystem zvinhu zvakangofanana. And people used the idea of destroying the old system and creating a new one. Vanhu vakashandisa pfungwa yekuputsa system yekare vogadzira imwe itsva. And then, based upon study number 3, Maererano nechidzidzo chechitatu, it's shown in blue here, we actually added in the idea that it actually works within the system, not outside of it. takatowedzera pfungwa iyi zvakanyorwa neblue kuti inotoshanda iri mukati mesystem kwete kunze kwesystem. If that's correct, Kana zviri correct, let's go through these lists and see if they're correct or if they're wrong. ngatidzikei nelist iyi toona kuti zviri correct here kana kuti zviri wrong. So, radical feminism, Radical feminism, in order to achieve social reform, kuti vakwanise kuwana shanduko, does it work social against reform, the institutions, against the system, against the world, or does it work with the system, with the inoshanda institution, with the world? inoshanda against system here, against institution, against nyika, kana kuti inotoshanda nenyika ichishandawo neinstitution nesystem With iripo. or against? Inoshanda nayo here kana kuti hai inoshanda ichipikisa. Put your hands up if it's against. Tunzai maoko kana ichishanda ichipikisa. One person. Munhu mumwe chete. Put your hands up if it's with the system. Tunzai maoko kana ichishanda nesystem. Most people. Vanhu vakawanda. So we'll say that was the wrong answer. Sachati against yange iri wrong answer. In order to achieve social reform, does it try to undermine the system? Kuti igone kuwana social reform inozama kudzikisira system here. So if anybody agrees with that, put their hand up, otherwise I'm going to put a cross. Kana paine anotenderana nazvo sunudza ruoko, otherwise ndichazvicheka. So we're going to end up putting crosses Tichapedzisira taakucheka zvese. against most, if not all. Tichicheka zvizhinji zvacho kana zvisitori zvese. So it's going to be no against the ones I've marked. Zvichange zviri kwete kune zvandamaka. Sorry, did you say something to me? Or asking you to slow down? You or me? Oh. Change mindsets. Inochinja, The inoshandura radical here feminists want to pfungwa. change mindsets. Maradical feminists vada kushandura pfungwa dzevanhu here. We all agree. Dzesystem atotenderana. Do liberal feminists want to change people's mindsets? The system's mindsets? Ma-liberal feminists vada kushandura here pfungwa dzesystem. They're the same. Vakafanana. Do radical feminists want to ask for change? Ma-radical feminists vada kukumbira shanduko here.
Yes. hongu. Liberal feminists? Koma liberal Ask. feminists vari kukumbira here? It's the same. Zvakafanana. Personal influence? Yes. Vanoda personal influence It here? work the same for liberal feminists. Zvinoshanda zvakafanana neliberal feminists. Educate people? Vada kudzidzisa vanhu here? Same for liberal feminists. Zvakangofanana kuma-liberal feminists. And obviously work within the system. Vachishandawo vari mukati mesystem. So we've ended up with a very different model than the one we began with. Tatapedzisira taane modho yakatosiyana neiyo yatakatanga nayo. And every single tick and every single cross applies equally to liberal feminism and radical feminism. Zvatamaka zvese nezvatacheka zvese zvinoaplya zvakangofanana kufeminism iri liberal nefeminism iri radical. Before I take Francisco's question, does anybody disagree with what I've just said? Put your hands up if you disagree with that conclusion. Pane vanorambirana here nezvatataura? Pane vanorambirana neconclusion iyoyo here? Okay, so for those online, everybody agrees with the conclusion that we've come to. Munhu wese atenderana neconclusion yatasvika pairi. Francisco. At the beginning of your presentation, 3 days prior, you stated that the word radical had been distorted. Does that play into this? So at the very beginning, let's see where it might be. We discussed what the word radical meant. Kwekutanga takataura kuti vara rekuti radical We've all rinorevei. agreed it means number 3, root. Takatenderana kuti rinoreva number 3, mudzi. You wrote it down. Oh. I heard you say it. So, like there was today's understanding is kind of a distorted view of what it really is. So in the presentation, I didn't write that information down. I spoke it. Mupresentation handina kunyora information iyoyo pasi, ndakaitaura. After the presentation, I went back and edited the board work, these notes. Tapedza presentation ndakaenda ndikanogadzirisa manotes eboard work aya. So what I've written here Zvandakanyora apa is based upon what we discussed. zviri based nezvinhu zvatakadiscussa. And then I've written out in a little bit more detail what we discussed. Ndakanyora nedetail rakati wandei zvinhu zvatakadiscussa. And I said that points 1, 4, and 2 Ndikati mapoint ekutanga, echi4 are neechi2 really the same or equivalent to it being the root. zvakangofanana kana kuti zvakaenzana nekuti iyi inenge iri root. And the reason why it's considered extreme Mhaka zvichiconsider kuti zviri extreme or rebellious, kana kuti zviri rebellious. and I'll skip number 2, the social reform bit. Ndojamba number 2 pakanzi social reform. If you look how society views things, Ukatarisa kuti society inotarisa zvinhu yakadii, and you did a population study, woita chidzidzo chepopulation, you'd end up getting a bell curve of some shape or form. unopedzisira waane graph rakaita bell curve iri. And the majority of people live in this portion, Vazhinji vevanhu vanogara muportion iyi yatarwa. and we'll call this the norm. Tichaidaidza chiti zvinhu zviri norm. And everything on the outside we'll call extreme. Zvese zviri kunze tichazvidaidza chiti extreme. Most people like the status quo, or they accept it. Vanhu vazhinji vanoda status quo kana kuti vanoigamuchira. And as soon as you start talking about some kind of change Paunongotanga kutaura nezveshanduko ipi zvayo, that is radical, iri radical, or that calls for a fundamental change in the way society works, kana kuti inodanidzira kuti
ngapave nefundamental change munzira iyo society You'll be one of inoshanda these nayo. people Unenge uri vanhu either uyu at the edge of societal thinking. That's why it's extreme. ari kumagumo kwekufunga kwesociety, ndosaka zviri Or kumapeto-peto. you'll get a teenager Kana kuti uchava nemutineja who resists their parental thinking, anopikisa kufunga kwemubereki wake. and the parents will just call them a rebellious teenager. Mabereki vake ungomuti uyu mutineja ari rebellious. So that's why those other terms are used, Ndosaka mamwe mavara iwayo achishandiswa, and they don't actually change the conclusion of what we've got. To answer your question, it doesn't make a difference. There's distorted views. hashanduri conclusion yezvinhu zvatataura, hazvichinji chinhu pamadistorted views atataura aya. So what we've come to the conclusion so far Tosvika paconclusion yedu so far is that when it comes to social reform, kuti patinouya panyaya dzesocial reform, in the way we've discussed it so far, munzira yatakaitaura nayo so far, there seems to be little to no difference between the two streams of feminism. panoita kunge pasina musiyano wakanyanyisa pakati pemastream maviri So efeminism the aya. question that we need to ask then, Mubvunzo watinofanira kubvunza, let me just check something. What is the difference if thus far we can't find any difference? musiyano ndewe uri papi kana by this time Are you going tisingawani to ask the question musiyano? or answer the question? So I'll take an answer in a moment. I want us to turn to Christ object lessons. Ndauti tiende kuChrist object lessons. And I want us to observe, I'm going to call them some facts that we have already discovered all by ourselves. Ndoda kuti tiongorore mamafacts atakatodiscover tichitongozvionera isusu pachezvedu. I mean this carefully, without the help of God. Ndiri kuzvitaura carefully tisina rubatsiro rwaMwari. We use logic, if you like. That's what I mean by that. Ndiri kungoreva hangu kuti tinoshandisa pfungwa kana kushandisa logic. So now we're going to consult God and see what God says. Taakuenda kuna Mwari tonzwa kuti Mwari vanoti kudii. To see if we are in agreement with inspiration. Kuona kuti tiri kutenderana here nemweya wechiprofita. Are we okay with that? Tiri okay nazvo here? When I say are we okay, Pandinoti tiri okay, does everybody see that we're using methodology in our approach to try to ascertain the answer? munhu wese ari kuona here kuti toshandisa methodology kuzama kuda kusvika pamhinduro yedu. So all that we've done so far Zvataita so far is establish or create what? kuestablisha kana kugadzira chii, And what are we about to do now, uye chii chataakuda kuita izvezvi if it works? kana zvichishanda. A structure. Structure. So what have we done so far? Saka zvataita so far chii? We've established the first witness. Taestablisha witness rekutanga. And one of the mistakes that people make Mistake imwe inoitwa nevanhu is they have some rough idea or a notion, kuti vanenge vaine rough idea kana kuti vaine zvavanenge we'll call it a vachifunga, guess. toti vanenge vachifembera. They have some vague idea and they think that is their first witness. Vanenge vaine kamwe kafungwa kari vague vofunga kuti ndo Then they witness look yavo somewhere yekutanga. else, Votarisa kumwe kunhu, often a Bible passage, kazhinji inenge iri passage to yemubhaibheri, try to defend their initial assumption. kuzama kuda kudefenda assumption yavo yekutanga.
and they called that a second witness. vobva vazvidaidza vachiti ndiyo witness yechipiri. So hopefully now we can see that that is a weak way, which makes it an incorrect way of studying. Ndinovimba kuti maakuona kuti inzira iri weak zvinozoita kuti inge iri nzira iri incorrect yekudzidza nayo. I guess we've spent about 4.5 hours making Tapedza sure that our first witness is correct. nguva dzinenge 4.5 hours tichida kumeka sure kuti witness yedu yekutanga iri correct. That radical feminism is exactly the same as liberal feminism. Kuti radical feminism ndicho chinhu chimwe chete chakangofanana ne-liberal feminism. Or to put it in a different way, Kana kuti kuzviisa nenzira yakasiyana. because we're not really that interested in liberal feminism, are we? Hatina Not that interest interested in it. yakanyanya mu-liberal feminism. Ndizvo here? If we're not interested in liberal feminism, why were we even discussing it? Kana tisina interest ne-liberal feminism ko tiri kutomboitaurirei hedu. What was the reason we even discussed it? Nemhaka Francisca? yei takatomboitaura. See how the differences, Okay, you compare it. good. We discussed liberal feminism to compare or contrast it to our target subject, radical feminism. Tataura nezve-liberal feminism kuifananidza nekuisiyanisa kutarget yedu inova iyo radical feminism. If you go back to Lily's study and see how she walked us through methodology, Ukaenda kuchidzidzo chaLily ukaona kuti atifambisa sei mumethodology, you'll see that's what we did. uchaona kuti ndo zvataita. Why did we discuss liberal feminism? Nemhaka yei takataura nezve-liberal feminism. To understand Kuti tinzwisise radical feminism. radical feminism. Does anybody have any questions on that, or is it straightforward? Pana ane mubvunzo pazviri here kana kuti zviri straightforward? Okay, so if we're good on that, Kana zvanakanaka izvi, what conclusion did we come to? conclusion yatakasvika pairi ndeyekuti kudii? And the answer isn't that they're the same. Minduro yanga isiri yekuti zvakafanana. We saw that they were, Takaona kuti zvakafanana, but what was the ultimate conclusion we came to? conclusion yatakazosvika pairi izere ndeyekuti kudii? If we went to study number 2, it was in blue on the brainstorming section. Tikaenda kuchidzidzo chechipiri zvava zviri zveblue pane pfungwa dzatai brainstorma. Gloria. So Gloria said Gloria ati that the conclusion, which we're calling, what are we calling it, Francisco? tikuidaidza chiti kudii? I missed the question. What are we calling this conclusion? We used a different term, but it's the same thing. Conclusion tikuidaidza chiti chitangoshandisa vari rakasiyana asi chinhu chakangofanana. Good. We can say first witness or testimony. They're interchangeable kuti terms. witness yekutanga kana testimony yekutanga mavara anochinjaniwa. So we wanted to understand radical feminism. Taida kunzwisisa radical feminism. In order to do that, Kuti tigone kuita izvozvo, we choose a suitable target. takashandisa target suitable. Or an example, or a Kana- subject, something that's suitable. Kana muenzaniso kana subject chinhu chindiri We suitable went for chinokwana liberal ipapo. feminism, Takaenda kuliberal feminism. and I think it turned out to be a good decision Ndofunga kuti yakava sarudzo yakanaka because we were able to come to a conclusion nekuti takagona kusvika
which we're going to conclusion call a first witness or first testimony. yatichadaidza tichiti witness yekutanga kana testimony And what was the yekutanga. conclusion? Conclusion yenge iri kuti chii? That radical feminism Kuti feminism iri works radical within the system. inoshanda iri mukati mesystem. Simply put, Tichitaura zviri nyore, it's a law-abiding system. isystem inogara mukati memutemo. And we already explored partially Takatomboongorora some muchidimbu biblical passages mamwe mapassages emubhaibheri that helps us to establish this first witness. akatibetsera kuti tisimbise witness We might yekutanga say iyi. that's a will within a will, or almost a fractal. Togona kuti ivhiri riri mukati mevhiri kana kuti yakada kutongoita kunge I fractal. want us to see that we didn't just use logic, we went back to inspiration and helped to support this conclusion that we've come to. Ndoda kuti tione kuti hatina kungoshandisa logic chete, takatoendawo kuinspiration tibetsere kutsigira conclusion yatakasvika mairi iyi. That's the first witness. Ndiyo witness yekutanga. What's the second witness? Ko witness yechipiri ndeipi? Anybody? Pana ada kuzama here? Christ object lessons, good. Christ object lessons. Did everybody can see that? Munhu wese ari kuzviona here? We're going to look at Christ object lessons and see Tichatarisa Christ object lessons. a second witness, hopefully. Toonawo witness yechipiri ndinovimba. So remember, at this stage, this is a thesis. It's not proof yet. Rangarirai pastage inoi ichiri thesis hatisati taiprova. When you're studying, it's a combination of science and art. Paunenge uchidzidza musanganiswa wescience neart. Okay, so we're in Christ object lessons, Tiri muChrist object lessons. and it's chapter 5. Chapter 5. In the English, it's page 76. Muchirungu page 76. There's lots of, I'm going to call them gems or really nice comments that Ellen White makes. Pane magems akawanda kana macomments akanaka chaizvo anotaurwa naEllen White. And they're scattered throughout these passages. Akamwaiwa mumapassages ese aya. So I'm just going to lightly read, and then when we hit a gem or something important, I'm going to highlight it to us. Ndichangoverenga hangu zvishoma nezvishoma, patinosvika pane zvinhu zvakakosha ndichabva ndazvitaura. In the multitude that listened to Christ's teaching, there were many Pharisees. Muruzhinji rwaiteerera zvidzidziso dzaKristu paiva nemaFarisi vakawanda. These noted contemptuously how few of Christ's hearers acknowledged him as the Messiah. Izvi zvakaratidzawo kuti vashoma vateereri vaKristu vai-acknowledge kuti ndime As we Messiah. read through this passage, Patinochiverenga mupassage iyi, this story is about whom? nyaya iyi ndeyani? Who's the story about? Nyaya iyi ndeyani? Anybody? Don't Kana say ndozama Christ. here? Musati Kristu. But it's about the Pharisees. MaPharisees. Okay, it's about Christ. Alright, ndeyaKristu. So that's the answer. Saka ndo mhinduro. But don't give the answer, it's about Christ. Asi musapa mhinduro yekuti ndeyaKristu. It's a story about whom? Inyaya yani? It's a story about us. Inyaya yedu. Because our movement, Nekuti movement yedu
because it's a second witness nekuti witness yechipiri about what subject? pasubject ipi Radical feminism. yefeminism iri radical. Fingers crossed. Takakrosa mafingers edu. As we read this, I'm not going to pick up everything, but I want you to visualize or conceptualize how this fits into our experience. Patinochiverenga ndoda kuti mupicture mupfungwa dzenyu kuti zvinofita sei muexperience dzedu. Who are the Pharisees? MaPharisees ndiani? General Conference. General Conference. That's what Francisco said. Ndozvataura naFrancisco. These noted contemptuously how few of his hearers acknowledged him as the Messiah. Vakaona vachishoropodza kuti vashoma vateereri vavo vanogamuchira kuti uyu ndiMesaya. And they questioned with themselves how this unpretending teacher could exalt Israel to universal dominion. Vakazvibvunza kuti uyu mudzidzisi asinganyebedzeri achasimudzira sei Israel kusvika pakutonga Without riches, power, or dominion yese. honor, how was he to establish the new kingdom? Asina upfumi kana masimba kana ona aizoestablisha kingdom itsva sei? Christ read their thoughts and answered them. Kristu akaverenga pfungwa dzavo akavapindura. What stands out for you in this first paragraph? Muparagraph iyi chii chinobudikira kwamuri? So you have your hand up? Okay, so Emmanuel says, without power or riches. Emmanuel anoti asina masimba kana upfumi. So he's got the right sentence. Saka wana sentence yacho chaiyo. Francisco? Yeah, but, the Pharisees were looking at the earthly powers, not the spiritual powers. Francisco says the Pharisees were looking at the earthly powers Francisco and not anoti the spiritual powers. MaPharisees vaitarisa masimba epano pasi vasingatarisi masimba emweya. This movement, us, Movement ino isusu what have we been looking for? tatiri kutarisira chiko isu. Christine? We're supposed to do, and not what God's. We've been looking at what we're supposed to do, not what God was supposed to do. That's what Christine said. Kashi kutarisa zvinhu zvatofana kuita kwete zvokufana kuitwa naMwari, ndozvataura naChristine. Someone over here? Kingdom. Kingdom. So kingdom is the thought. Hanzi umambo ndo pfungwa yacho. And what have we realized in the last 18 months Chii chatakazoona months about the 18 kingdom? maererano nekingdom. Speak out that. It's not going to happen. Haisi kuzoitika. So I'm just going to brainstorm a few ideas. No Levites, Hakuna maLevites, no Nethinims, hakuna maNethinims, and therefore naizvozvo no glory. hakuna kubwinya. So it says without riches, power, or honor. Hanzi isina upfumi, masimba kana chiremerera. Somehow we believed that we were going to establish some new kingdom here on earth. Neimwe nzira taitenda kuti tichava neimwe kingdom itsva pano pasi. Hundreds and thousands of people were going to flock into our movement and it would mushroom into something beautiful. Vanhu vakawanda mahundreds nemathousands vaizopinda movement yedu chozova chimwe chinhu chakanaka chinoyevedza. Because what did we believe we had? Nekuti taitenda kuti tine chiiko isu. 3 things. Zvinhu zvitatu. You got it? Riches, power, and honor. Upfumi, masimba, uye chiremerera. We believed Saka taitenda we had riches, titaiva power, and honor. neupfumi, masimba, uye chiremerera.
And we don't believe in Godal, hatitendi mukuzvikwidziridza, self-exhortation. kuzvikwidziridza wega. So we didn't use those words. Saka hatina kushandisa mavara iwayo. What did we think we had? Taifunga kuti tine chii? The truth. Taifunga kuti tine chokwadi. We'll call it the message. Toiti daidza chiti message. Riches, power, and honor. What does that sound like to you Izvi zvinonzwika kunge chii kwamuri in the book of Revelation? mubhuku raRevelation? Who's increased with goods? Ndiani akawedzerwa Laodicean. nezvaainazvo? So you can see iLaodicea. that we had entered into a Laodicean condition Saka munoona kuti tanga tapinda mukondisheni yeLaodicea because we believed our message nekuti taitenda kuti meseji yedu was strong enough, good enough to establish a new kingdom. yanga yakasimba zvakadaro, yakanaka zvakadaro kuti establishe Gloria. umambe hutsva. Why we put it in the past and not in the present? Because we don't believe it anymore? I'm saying in the past, and I'm happy to say in the present, Ndati kare ndofara futi kuti titi izvinezvi zvakare. I guess the reason I shied away from the present tense Makandaregedza kushandisa present because tense as we're doing these studies, nyaya yekuti apo tiri kuita zvidzidzo izvi we have an opportunity to get ourselves out of this mindset. tine mukana wekuzviburitsa kubva mufungwa I'm iyi. hoping not today's study in isolation, but these studies that we're doing together Kwete chidzidzo chanhasi chete, asi zvidzidzo zvese izvi zvataa tiri kuita tese pamwe chete. will help us to come out of this condition. Ndinovimba kuti zvinotibatsira kubuda mukondisheni iyi. We would never use this kind of terminology. Hataimbozoshandisa kutaura kwakadai uku. We would say we understand the historical context of these conversations, Taiti hatinonzwisisa historical context yenhaurirano idzi. and we would say the Pharisees believed in this earthly kingdom and Christ believed in another kingdom, Taiti maFarisees vaitenda mune umambo hwepasi uhwu, Kristu achitenda mune humwe umambo. and therefore we know, because the Pharisees are the conference and we're Christ, Naizvozvo taiziva nekuti maFarisees ndo conference, isusu tiri isu Kristu, that Adventism is kingdom building and we're not. kuti maSabata vari kuvaka umambo, isusu hatisi. But if we weren't interested in kingdom building, Asi kana dei tatisina interest mukuvaka umambo, why is this movement so disturbed when nobody's going to join us? ko movement ino inozodisturberwei kana vakanziva We're kuti a very hapana small achatijoina. get aging, Tiri movement diki diki yaakuchembera, becoming frail. yaakupera simba. We don't have young people to replace us. Hatina vechidiki vachatireplacea. And we're running out of time Taakupererwa nenguva. because in 20 years' time, Nekuti mumakore 20 this anotevera, movement probably won't exist movement ino pamwe inenge isisiko. just because of the age problem. Nekuda kwenyaya yeage. If you want to be honest and frank about the situation that confronts us. Kana muchida kuva honest nekuchokwadi nesituation So I want to yatakatasana nayo. suggest Saka ndoda kusuggesta that we were the ones that were kingdom building. kuti tisu taivaka umambo. And if I say it this way, we had lied to ourselves Ndikazvitaura nenzira iyi takanga tazvinyepera to say this is all about the heavenly kingdom, kuti izvi ndezveumambo hwekudenga izvi, eternity. zvekugara nekusingaperi. Because if it was, Nekuti dei zvanga zviri izvo, you wouldn't care how many people had joined us mamusina basa nekuti vanhu vangani vakatijoina or how many people leave. kana kuti vanhu vangani vanorarama.
or even if our great leaders in the movement fall Kunyange- away. Kunyangwe vatungamiriri vakuru The fact mumovement that yedu we worry vakadonha. or panic about those things is indicative Nyaya yekuti tinotopanika tichiita worry about zvinhu izvi inotiratidza indicative that we believe in a kingdom here on earth. inotiratidza kuti tinotenda muumambo huri pano pasi. Any thoughts? Pane ane pfungwa here? Do you think that kind of mindset stems from the conservative upbringing in the SDA church? So Francisco asked the question, do I think it's a function of our conservative upbringing within the church? Francisco ati ndinofunga here kuti zvimubayiro wekufunga kwedu kuri conservative I kwatakawana think it's more kuchechi. to do with our human condition than our Tofuka kuti Adventist upbringing. zvine chakanyanya nechekuita nehumunhu hwedu than kukudzwa kwatakaitwa Because all muadventism. the liberal elements in Adventism, like building big churches, Nekuti maliberals vese vemuadventism vanofarira kuvaka makereke and akakura, everything's beautiful and glorious. zvinhu zvese zvichiratidzika Wherever you are on the spectrum of conservative to liberal, right to left, zvisinei nekuti we uri have the same paspectrum problem. ipi yeconservative kana liberal, right kana left, pane dambudziko rakangofanana. Christ reads their thought and says this: Kristu anoverenga pfungwa dzavo otaura achiti, whereunto we shall we liken the kingdom of God. tichafananidza umambo hwaMwari nechiiko. Now we're in methodology, or with what comparison shall we compare it? Kana kuti tichaufananidza nekufananidza kupi. So this kingdom that Jesus is speaking about is the real deal. It's the real kingdom. Saka umambo uhwu huri kutaurwa naKristu ndihwo umambo chaiwo chaiwo. And it's not the kingdom of priests, Levites, and Nethinims. Hausi umambo hwemapriests, hwemaLevites Christ is talking about nemanethinims. something different than what you and I imagined. Kristu ari kutotaura nezvinhu zvakatosiyana nezvawaifunga iwewe neni. In earthly governments, there was nothing that could serve for a similitude. Mumadzihurumende epano pasi hapana chinhu chaigona kushanda I've been asking semufananidzo. for quite some time Ndandichibvunza kwenguva yakareba if this is a radical feminist movement. kuti movement ineyi ndeyeradical feminist here. I believe it is. Ndotenda kuti iri. How do you know? Unoziva sei? How can I say I think it is without giving some evidence? Ndinogona kuti ndofunga kuti iri ndisina kupa umbowo And I sei. said, give me some examples or some descriptions of radical feminist movements so I can know that we are it. Ndikati ndipei mienzaniso yemamovement ari radical feminist tobva taziva kuti ndiyo yatiri. So I ask you to do some compare and contrast us with things around us. Ndakakubvunzai kuti mufananidze nekusiyanisa isusu nezvinhu zvakatitenderedza. Zach said, we want social change. Zaikati tinoda shanduko muzvinhu zviri social. My question was, find something in this world that can explain or verify who and what we are. Ndikati tsvakai chinhu chiri mumovement ino chinogona kuverifya kuti isusu tiri Compare vanani. us to something. Tifananidzei nechimwe chinhu. David. David. So David said, we don't buy into or accept patriarchy. David ati hatigamuchiri patriarchy. So I'm not asking what we are. Handisi kubvunzwa kuti tiri chii. I want you to tell me what they are, something out there. Ndoda kuti utiudze kuti vari kunze uko ndivanani. So we can say, oh, we look like that. Tigogona kuti takafanana neava. Therefore, we know what that is. Now we can be sure that
of what we are. Tinoziva kuti icho chii, saka tine shuwa kuti tiri vanani. Hopefully that makes sense. Ndinovimba kuti zvinomeka sense. Samuel? Samuel, Daniel's 4 friends. shamwari ina dzaDhaniel. Daniel's 4 friends is us. Shamwari ina dzaDhaniel ndisu. So we can't use an example of us to explain us. Hatigoni kushandisa muenzaniso wedu kuzvitsanangura You can see isusu. that? Unogona If you go kuzviona to here. if you go to Daniel, Ukaenda una Daniel, then go to the kings woenda kumadzimambo of Israel, eIsrael, Persia, Persia, Babylon. Babylon. They're the ones you'd have to look to and compare them with us, Ndo vaunofana kutotarisa wofananidza nesu. because Daniel and his friends are us. Nekuti Daniel neshamwari dzake ndivo isusu. Alyssa? Alisa, So Alyssa said the Black Lives Matter movement. Alisa ati movement yewe Black Lives Matter. So if you look at that movement, Saka ukatarisa movement iyoyi, is that a radical feminist movement? movement feminism iri radical here. Does okay mean no? Well, yes. I guess I was, like, that was the illustration that you brought us to, so that's why I referenced it. So Alyssa said, I mentioned Black Lives Matter, so that would be a good answer. Elisa ati ndataura nezve Black Lives Matter, saka inenge iri mhinduro yakanaka. It's a tool that I used, Tool yandashandisa. but if we were to investigate that movement, Asi dai taizoongorora movement iyi, then you can see that they're not a radical feminist movement. unotoona kuti haizi movement iri radical feminist. And so therefore we couldn't use that to identify ourselves. Saka hataigona kushandisa izvozvo kuti tizvi-identify. Manuel? Emmanuel, I'm going to say no, but because you're going to get problems. Have you heard that? Sorry? Counterfeit. You want to use counterfeits? Name one. vamwe ati me too zvikanzi kwaita tichapinda mudambudziko, umwe akati macounterfeit. Lily said we're going to go to the papacy and see that we can compare ourselves to them. Lily ati tinogona kushandisa papasi toona kuti tinogona kuzvifananidza navo. I'm going to say no for various reasons. Ndichati kwete nemhaka dzakati wandei. Why do you think that the papacy, you think the papacy is a counterfeit to us? Yes? Is that what you said? Unofunga kuti Okay. papasi counterfeit kwatiri, ndizvo zvawataura here? Who's the target audience that counterfeit is for? Target audience iyi yakagadzirwa counterfeit iyi ndeiyani? We'll go with the ethonyms. Tichaenda nemanethonyms. That's a distraction, sorry. Sue Ellen. I-distraction, sorry. Swelling. Oh, 1 second. So Sue Ellen said, why don't we just discuss what we've just read? Swelling ati kungotaura zvataverenga. So that sounds like a good idea. Ndinoita kunge idea yakanaka. We're not going to go ahead, just because I stopped. So, Hatisi how should kufambira we mberi compare it? nekuti ndafambira mberi. Tichaifananidza nechii? Sei? So I can't read past that point. Okay, so Sue Ellen said, let's go back to the passage. So that's where we'll go. Saka hanzi ngatidzokere mupassage, ndokwatichaenda. And I'll read the next sentence. Ndichaverenga sentence inotevera. In earthly governments, there was nothing that could serve as a similitude. Muhurumende dzepano pasi hapana chinhu chaigona kushanda sefananidzo. We'll do one more. Toita imwe. No civil society could afford him a symbol.
hapana society iri civil yaigona So kumupa you might go to sheep or symbol. something, Unogona kuenda kuhwai kana chimwe but chinhu, you're not going to find anything in society. asi hausi kuzowana chinhu musociety. You can see how she uses the term governments Unoona kuti anoshandisa mavara ekuti hurumende, is the same as civil society. zvakafanana nezvakuti civil society. And I would say that that's very similar, if not the same markers or symbols that we used. Ndichati zvakafanana kana kuti ndomamarkers kana masymbols Earthly means atinoshandisa world, isusu. which we used. Earthly zvinoreva kuti nyika, zvatashandisa. Governments are institutions, Hurumende ndo and it ma-institution, mentions society. inozomentionawo society. And you can't go to anything in the world Hapana chinhu chiri munyika chaunogona kuenda machiri to cross-reference who we are. kuti uzoreferenza uchifananidza kuti timbori vanani. To me, that's a profound statement. Kwandiri kutaura kuri profound. And if we had known that, or if it was in our consciousness, Asi dei taizviziva, asi ndofunga kuti zvaiva I think we would have saved ourselves a muconsciousness. lot of heartache. Ndofunga kuti taizozvisevha marwadzo akawanda-wanda. Well, read on. Toramba chiverenga. This kingdom Umambo uhu is like a grain of mustard seed, hwakafanana which, negrain when it is yemustard sown upon seed. the earth, Iyo painodyarwa have we been muvhu. sown upon the earth? Takadyarwa muvhu here isu, muearth. Lots of people are saying yes. Vanhu vakawanda vari kuti hongu. I agree. Ndotenda nazvo. Though it be less than all the seeds that are upon the earth. Kunyangwe iri diki pane mhodzi dzese dzinowanikwa paearth. So everything is bigger, stronger, better than this kingdom. Zvinhu zvese zvihombe This movement. zvakasimba zviri stronger than mhodzi iyi. Are we okay Movement with iyi. that? Zvakanaka here izvi. We can't compare ourselves to anything, Hatigoni kuzvifananidza nechimwe and chinhu. everything is bigger and more important than us. Zvimwe zvese zvakakura uye zvakakosha zvakanyanya So kudarika we isusu. are an insignificant movement or kingdom Saka tiri movement kana kingdom that iri has no insignificant. comparison in its structure, in the way it operates when you look to earthly kingdoms. Isina comparison mustructure yacho, munzira yainooparata patinotarisa makingdoms epano pasi. If we were just to stop there Kana dei taingomira ipapo, and try to analyze what that meant, tozama kuanalyza kuti zvinorevei, which is what we should do. zvinhu zvatinofanira kuita. So if we were to stop there, we're going to move on because we don't have time now. What should we do now? Kunzi tamira ipapo tata kufanira kuita sei? Hatisi kuzoita hedu Remember, nokuti we're hatisina here nguva. to find the second witness of who and what we are. Rangarirai tiri pano kuti tiwane kuti witness yechipiri yekuti tiri How did we do anaani. witness one? Witness yekutanga taiita sei? You compare yourself to Unozvifananidza the liberal feminists. mafeminists vari For the liberal. second witness, Witness yechipiri now what you're going to do? wakuita sei? To what? What's your target now? Target yako yezvinezvi ndeipi? The governments of this earth. Hurumende dzepano pasi. So now we need to understand how governments operate, Ezvinezvi tinoita kufanira kunzwisisa kuti hurumende the dzinoshanda rules sei. and principles by which it governs its subjects. Marules nemaprinciples ayo inogavhena That's a kingdom, masubjects ayo. and so are we. Ndiyo kingdom, isusu tiriwo kingdom. So if you want to know how we're supposed to operate, Kana uda kuziva kuti tinofanira kuoparata sei, you can't go to the world
and compare it with us. haugoni kuenda kunyika woifananidza What nesu. did Christine just say? I think it was Christine. Christine ndiye ataura, We have to go to the world for sure, tofanira kuenda kunyika zvechokwadi, because that's what we're told to do. nekuti ndo zvatinoudzwa kunzi tiite. And it says you can't compare us. Zvonzi haugoni kutifananidza. What do? Saka unoita sei? You contrast us. Unotisiyanisa manje. So every time you go to the kingdoms of the world, Pega pega paunoenda kumadzimambo epano pasi, let's be sensible. ngativeyo sensible. Every time is a stretchable concept. Handiri kuti every time zvinoreva concept inogona kutatamura. Don't take every time literally. Musangozotora kuti every time mozvitora zviri So we'll go literal. to the earthly kingdoms Toenda pamakingdoms epano pasi, and we'll go to ours. toenda kune yedu. So this is us Isusu ndisu ava. and this is the USA as an example. Iyi USA semienzaniso. And we'll do 3 markers Toita mamarkers matatu. and they say we do it this way. Vanoti tinozviita nenzira iyi, 3 separate things. zvinhu zvitatu zvakasiyana. So what do? Saka isi tinoita sei? What do we say? Isi tinoti kudii? Number 1, the governments do it this way. Hurumende iyi inozviita nenzira iyi. Julio? Good. We do it differently, Tozviita zvakasiyana. not that way. Noti nzira yavo iyo. Are we okay with that? Izvi zvakanaka here? So we get something that's completely alien to us, Tinova nechinhu chitori alien kwatiri and zvachose. even that can teach us. Ichocho chinogona kutotidzidzisawo zvakare. And so, what did Lily say a few moments ago? Lily ataura kuti kudii? Mamoments mashoma apfuura. Oh, sorry, Julie, sorry. You didn't correct me. Okay? She did. Oh, I didn't hear. Julie, what did you say? Wati chii, Julie? A bit more? Papacy. Yeah? Ataura So papasi. we could go to the papacy. Tatogona kuenda kupapasi. Papacy says we do it this way, Papasi yoti isi tinoizviita nenzira iyi, and therefore we can learn about ourselves. naizvozvo isi togona kudzidza pamusoro pedu. So she is correct. Saka ari correct. Is everybody okay so far? Munhu ese ari okay here so far? Do we have some level of confidence that we've followed the rules to our best ability? Tine confidence here yekuti tateedzera marules nepese patinogona napo? If not, very good. At least we've done a reasonable job. Pamwe taitawo basawo riri nani. Any questions of how we've approached this? Pane mibvunzo here yekuti tazviaproacha sei izvi? How did you know to contrast the governments? Why the government? How did we know to contrast governments? Taziva sei kuti tigocontrasta hurumende? Who wants to venture an answer? Ndiani ada kuzama kupindura? Zach? Kingdoms? Need a bit more than that. No. Alyssa? Develop the answer. But earthly is noise. How do we know we should be looking at kingdoms or Unoziva sei governments? kuti tinofanira kunge tichitarisa makingdoms kana kuti magovernments? When we talk about kingdoms, we apply it to government. Every time we talk about kingdoms, we apply it to governments. Pese Christine? patotaura makingdoms tinozviapply kugovernment. Christine? Christine?
Because we're an organization. Hanzi nekuti tiri Francisca? organization. Francisca. Christologic lessons, it stated that riches, honor, and power. Francisco said because in the passage it says riches, power, and honor. Yati passage inoti riches, power and honor. Like a. Is it a repeated enlarged? We have. So Gloria says, is it repeat and enlarge? Gloria yati haizi repeat and enlarge here. For me, it's a lot simpler Kwandiri zvinhu zviri simple. because this whole subject, the first paragraph and a half, Nokuti subject yese iyi paragraph yekutanga nehafu. are about kingdoms or governments. Zviri kutaura nezve makingdoms kana kuti And Christ magovernment. asked the question, Kristu ovunza mubvunzo. how are we going to compare my kingdom? Ko umambo hwangu tichahufananidza With sei? what are we going to compare it? Tichahufananidza nechii? It's a rhetorical question, Bvunzo uri rhetorical. which Ellen White answers. Uyo Ellen White anopindura. She says, look to the earthly governments. Anoti tarisai hurumende dzepano pasi. So that's all I've done. Ndozvandaita. I've just read the instruction, and that's why I'm looking at governments, because that's what we're told to look at. Ndangoverenga instruction nokuti taudzwa kuti tarisai hurumende dzepano pasi. Or told not to Ndozvataudzwa. look at. In Kana kuti atiudza reality, kuti musatarisa. Ndo chokwadi chaatiudza kuti musadzitarisa. which is the whole concept of counterfeits, if I can use that term. Inova ndiyo concept yemacounterfeit. Kana achigona kushandisa kutaura ikoko. Does that answer your question? Yeah. Izvi zvinokupindura mubvunzo wako. It's as simple as being it was written there. Izvi zvingori The word simple governments. sekunyorwa kwazvakaitwa. Vara rekuti governments. No civil society could afford him a symbol. Hapana civil society yaikwanisa kumupa symbol. It's like a mustard seed that is the smallest of all the seeds on the earth. Inoita kunge mustard seed inova idiki diki pane maseeds ese pano pasi. Yet when it is sown and grows up, Asi painodyarwa yobva yakura. it becomes greater than all the other herbs. Inozova ihombe kupfuura mamwe maherbs Puts out ese. great branches, Yoisa mabranch makuru. and all the birds of heaven can sit or roost or nest in its shadow. Shiri dzese dzedenga dzinogona kugara kana kuita matendere adzo So that's taken from Mark chapter 4. mushadow yawo. Izvi zvinotorwa kuna Mark chapter And then 4. Ellen White will comment on everything we've just read in a bit more detail. Ellen White anozokomenta achiwedzera detail pane zvinhu zvese zvataverenga. The germ in the seed grows by the unfolding of the life principle which God has implanted. Seed riri kugerminata rinokura. Hanzi gem riri museed Its rinokura development depends not on no nekuunfolda human power, kwemaprinciples aMwari akadyarwa. Kudevelopa kwayo hakudipendi Christ's kingdom operates nemasimba in the same evanhu. way. Kingdom yaMwari inoparita nenzira yakafanana. It's a new creation. Chisikwa chitsva. The next sentence is problematic, I think. Sentence inotevera ine dambudziko ndofunga. Its principles of development, Maprinciples ekudevelopa kwayo that means growth, kana kuti kukura the way kwayo, it grows nzira yainokura nayo is opposite of those that rule the kingdoms of this world. anopikisana neayo anotonga madzimambo epano What's the pasi. principle? Makingdoms epano pasi. Principle chi? Another word for principle. Imwe vara rekuti principle. Foundation. Now, someone said foundation. Methodology. Methodology, Kana ati foundation Root. mwakati methodology, mwakati law, maroots, mwakati mitemo, rule, mwakati and rule. I'm going to put methodology. Kuda kuisa methodology.
And why do I want to put methodology? Nemhaka yei ndiri kuisa methodology. Because methodology is an institution, Nekuti methodology i-institution. and that was discussed in some studies in Australia earlier this year. Izvi zvakataurwa kuzvidzidzo zvekuAustralia pakutanga kwegore If you want to rino. go back to them and review them, they were good studies. Kana muchida kudzokera kunoona zvidzidzo izvozvo zvakanaka. And an institution Institution is a law mutemo or a rule. kana kuti irule. We know that methodology is rules. Tinoziva kuti methodology ndo marules. We're okay with that, with those definitions? Madefinition aya akanaka here. I've given several synonyms, so it's a broader understanding. Ndapa mifananidzo dzakati wandei kuti tigova nekunzwisisa kwakakura. One. Truth. So ili Okay, nati with truth. chokwadi. Takachanyorawo chokwadi apa. So it says Saka tinoti that apa. the rules by which the kingdom of heaven operate are different to the rules of earthly government. Mitemo iyo mumambo wekudenga uno-operata wakasiyana nemitemo uno-operata magovernments epano pasi. Hopefully you can see that why this is problematic. Ndinovimba kuti munogona kuona kuti nemhaka yei izvi zviine matambudziko. If you're still not sure, Kana musinganyatsi kuziva, we'll go to the next sentence. tinoenda pasentence inotevera. Earthly governments prevail. Mahurumende dzepano pasi dzinokunda. Prevail means continue to grow, to prosper Dzinoramba dzichikura by physical dzichitekeshera force. neforce iri physical. They maintain their dominion by war. Vanomaintaina utongi hwavo nehondo. But the founder of the new kingdom, Asi uyo akawana umambo this hutsva, movement ino, is the Prince of Peace. ndiye mambo werugare. So the rules that govern this movement, Marules anotonga movement ino. the rules that govern what kind of organization? Marules anotonga organization iye mhando ipi? A radical feminist organization. Organization yefeminism iri radical. Our definition of radical feminism Ndiyo definition yedu ye-radical feminism. must not be based on Haafani kunge ari based physical force, pakumanikidzira zviri physical, dominion achieved by war, utongi hunowanikwa kuburikidza nehondo, but has to be based upon rules of peace. asi anofanira kunge ari maererano nemarules So we erugare. already now have the beginning blocks of understanding what this movement should be structured around, how it should operate, its rules, Takutanga kuona zvinotanga kuvaka kuti movement ino marules ayo anofanira kunge ari structured and pachii. once you have that, Wava neizvozvo, we haven't quite got it yet, hasati anyatso kuzviwana, we would compare and contrast ourselves to what now? tinozozvifananidza nekuzvisiyanisa nechii izvezvi. What we're comparing ourselves to. Takuzvikompeya nechii. We could say contrast at either one. Togona kuti kuzvisiyanisa zvangofanana. We've got it at the top here. Tinayo No. pamusoro. We'll say to the law, Tichati to the rules, kumutemo kana to marules these principles. kana kuti kuma-principles aya. So if we want to know whether or not we are radical feminists, Kana tichida kuziva kuti tiri ma-radical feminist here kana kwete,
in the way we want to define that term. nenzira yatinoda kudhifaina nayo vara iri. Radical means what? Radical zvinorevei? Go to the root. Enda kumudzi. Feminism means Feminism inorevei? everyone is of the same value. Munhu wese ndewevalue yakaenzana. If we want to achieve that title or that status, Kana tichida kuwana title iyoyo kana status iyi, first we compared ourselves to the earthly governments, tatanga tazvifananidza kuhurumende dzepano pasi, or contrasted ourselves. kana kuzvisiyanisa. Ellen White gave us two examples: Ellen White atipa mienzaniso miviri, force kumanikidzira and war. nehondo. She says physical force, Ati manikidzira kuri but what do we physical, know about force? asi tinoziva chii pamusoro In fact, what's the worst type force? of force? Force yemhando yakanyanyisa Substitute ndeipi? abuse for force. Akasubstitute abuse kuforce. I'm going to say psychological. Ndichati psychological. Psychological abuse. Ndichati psychological abuse. Some people call that gaslighting. Vamwe vanhu vanozvidaidza vachiti gaslighting. So if she talks about physical force, we can talk about psychological force. Kana achitaura nezvephysical force, tinogona kutaura nezvepsychological force. As soon as she says war, Paanongotaura nezvehondo, which is weapons, anova literal, maweapons, zviri literal, what do we say? tinoti kudi, Not spiritual. kwete zviri spiritual. Propaganda, but we call it Hanzi an propaganda. information war. Asi tinoidaidza tichiti hondo Okay? So yeinformation. we see how the governments operate, and we're supposed to work on it completely different principles. Saka tinoona kuti hurumende dzinoshanda sei, isi tinofanira kushanda nemaprinciples akatosiyana zvachose. Do you think there are elements within our movement, Unofunga here kuti kune maelements mukati memovement yedu, either at the top, in the middle, or at the bottom, pamusoro, pakati kana pazasi, that use information warfare? anoshandisa information warfare? Or do you think we're all nice? Kana unofunga kuti tese takanaka? In our movement, I don't mean the USA, just generally. Mumovement medu handirevi USA. Whether it's at the head, a leader, right, or someone at the bottom. Kumusoro-soro pavatungamiri kana kuti vanhu vari pazasi. I think several people are saying they're pretty sure that there are elements. Vari kuti vanoziva kuti pane There are maelements. elements within our movement that use these techniques. Pane maelements ari mumovement ino anoshandisa matechniques aya. So there are people in our movement that use, I'm going to substitute force for abuse. Pane vanhu mumovement muno vanoshandisa, ndichasubstituta force ndoti abuse. And when it says war, Pazvinoti hondo, I'm going to say manipulation ndichashandisa kuti manipulation. of what? Yechii? Of information. Yeinformation. Another way of saying that Imwe is nzira yekuzvitaura nayo distortion kuti kutaura zvinhu zviri distorted, of the truth. kushonyorora chokwadi. I think we call them liars. Ndofunga kuti tovadaidza achiti vanhu vanonyepa. Hopefully we can see how we went from two armies fighting on a battlefield to liars. Ndinovimba kuti taona kuti tinobva sei pamauto maviri ari kurwa In a few gentle army steps kuenda pane vanhu based upon the midnight vanonyepa. cry message. Nemasteps mashoma So I feel a level of based confidence in pa-midnight doing cry that. message. Saka ndinova nelevel yeconfidence mukuzviita izvi. And this movement, if it was truly radical, Movement inode yanga iri radical would not zvechokwadi, operate that way. yaisazo-operata nenzira iyoyo. It would operate in a peaceful manner. Yaioperata nenzira iri peaceful. And so the definition of peace is not turning the other cheek. Definition yepeace hakusi kupa rimwe dama.
based upon what we have on the board, what's the definition of peace? maererano nezvinhu zvatinazvo paboard, definition yepeace I can't ndei remember what rule of Miller this is, but it's one of them. handicharangariri kuti rule Obviously. ipi yamila asi ndeimwe yayo. We're not using a dictionary definition Hatisi of peace. kushandisa definition yedictionary yepeace. We're letting I think it's something like, we're letting the Bible interpret itself. Tiri kuti bhaibheri ngarizviturikire. In this case, we're letting Ellen White interpret herself. Munyaya yatiri kutaura tiri kuti Ellen White ngaazviturikire ega. Rule number Irule ipi? 5? I knew it was 5. Ndeyechishanu. Zach? Working with the system. I agree. Anzi kushanda nesystem, ndotenderana nazvo. So now we look at peace, and peace means what? Takutarisa rugare ruri kurevei? Peace means no abuse Peace zvinoreva kuti hapana abuse. and no, I don't want to use the word lie now, no distortion of the Hapana, truth. handichadi kushandisa vara rekuti kunyepa. Hapana kudistota chokwadi. And just those two, and we haven't even scratched the surface. Hatisati tatombotanga kubata surface. They were just sitting there given to us. Izvi zvitatangogara zvikatopiwa kwatiri. We've done no digging yet. Hatisati tatombodhiga. And I would contend, I believe, Indinogona kukotenda, ndinototenda. if every single one of us Dei umwe neumwe wedu. here in the USA Muno mu-USA. only, Chete. if we didn't use any abuse, Dei taisashandisa abuse. if we didn't distort the truth, Tisingashonyorori chokwadi. the ministry in the USA would look radically different. Ministry yeku-USA yaizoratidzika zviri And I would different. suggest just these two Radical. things are really difficult to achieve. Zvinhu zviviri izvi zvakaoma kuti zvigonekeke. Bringing it back to the movement, Tichidzosa ku-movement, we've only looked at 2 points which were really easy to see. tangotarisa mapoints maviri ari nyore kuona. And you know, Munoziva by faith, nekutenda. in the rules themselves, Mumarules acho pachezvawo, there's going to be a stack of other things pachava nezvimwe zvinhu zvakatowanda. that we just need to dig for and we'll find. Zvatinofanira kutodhiga tigozowana. And it just becomes harder to be identified as a radical feminist the more rules you have. Zvinoramba zvichiwedzera kuoma kuti uidentifyiwe semuradical feminist kana tikaramba Or the tichishandisa more marules markers. kana kuti tikaramba tichishandisa mamarkers akawanda. So in your own experience, just go for these first 2. Saka muexperience yako iwewe ingoenda And every nezviviri time izvi zvekutanga. you not only open your mouth, Pese kwete paunongovhura muromo wako, but you look at people, asi paunotarisa vanhu, the way you carry yourself, nzira yaunozvitakura nayo, and what you think uye zvaunofunga. with your slow brain. Nebrain yako iri slow. Make sure you're not abusing people or distorting the truth. Make sure kuti hausi kuabusa vanhu kana kushonyorora chokwadi. And I suspect we're in the high 90s that you're failing at least one, if not both of these markers. And these are just 2 of many. Ndofunga kuti titori kuma 90% evanhu vakawanda vari kufeila zviviri izvi kana zvisiri 1 chazvo vari kufeila zviviri. I want to remind us Toda kutirangaridza in the 3 previous studies, muzvidzidzo zvitatu zvatapedza we were looking at how radical feminists change society. tanga tiri kutarisa kuti maradical feminists And they vanoshandira do society it sei within the system.
vanozviita vari mukati mesystem. We'll just give a slightly different definition or expression. Tichapa definition kana expression yakati siyanei. They reform society within the existing legal framework. Vanoreforma society neframework iri legal iripo. Now we want to understand a little more about radical feminists. Takuda kuti nzwisisei zvakati zvishoma zvakati wandei Now we're going maererano to not look nemaradical at feminist. liberals. Hatichatarisi maliberals. We began by looking at earthly governments. Tatanga nekutarisa hurumende dzepano pasi. It says if you look to that, you'll see no examples of how you're supposed to operate. Kanzi ukatarisa muhurumende idzi hauoni maexamples ekuti tinofanira kuoparata sei. And that's how we got here. Ndokusvika kwataita apa. Peace Rugare means no abuse and no distortion of the truth. zvinoreva kuti hakuna abuse uye hakuna kushonyorora chokwadi. Sarah, Sarah, question? mubvunzo wako? So Sarah's asked for some examples. Sarah ari kubvunza kuti pane muenzaniso here? So I'm going to, because of lack of time, I'm going to avoid looking at some examples. Ndichavoida kutarisa muenzaniso nekuda kuti nguva yedu yapera. Except to say, Kunze kwekutaura kuti based upon limited information, maererano neinformation iri limited. what's our catchphrase for that? Phrase yedu ndeyekuti All you see zvaunoona is not all there is. hazvisiwo zvese zviripo. So that's partial information. Information iri We should partial. not venture Hatifanirwi onto Satan's ground kupinda muground yaSatani. and think we understand people, Tofunga kuti tinonzwisisa vanhu. think we know what they're really like, Tofunga kuti tinonyatsoziva kuti vakanyatsomira sei. think we know what their intentions were. Tofunga kuti tinoziva kuti ma-intentions avo ndeapi. I'm thinking within the movement. Ndikufunga mukati me-movement. I'm not thinking that you're out on Friday night after going clubbing and a man's walking really quickly behind you. Not that scenario. Handisi kufunga kuti waenda kuclub musi weFriday murume achifamba kumashure kwako. Kwete scenario iyoyo. Why not that scenario? Nemhaka yetisi Because people kutaura laughed. scenario iyoyo. Nekuti vanhu vaseka. Because that is what territory? Nekuti iterritory ipi? Fast brain. Ye-fast brain. Yeah. That's fast brain territory. So that doesn't fit in this model. I-brain ne-fast brain haifiti mumodel iyi. Distorting the truth, Kushonyorora chokwadi. is that fast or slow brain? I-fast brain kana kuti slow Let's brain. test. Fast, Vanoti i-fast, slow. vanoti slow. We'll go for slow. Tichachuza slow. Fast brain doesn't operate on the truth. Fast brain haitomboparati nechokwadi. It doesn't care if you're really going to kill me or if you're pretending to kill me. It will react. Haina basa kuti uchandiuraya here kana kuti uchanyepedzera kundiuraya, ichangoreact. It's a lizard brain. Brain yedzvinyu. That's an in-house joke. We're beginning to define peace. Takutanga kudefine kuti peace chii. Peace is not going to a yoga class and meditating. Peace hakusi kuenda kuklasi yeyoga wotanga kumeditate. Give me a Bible verse. I've cheated because I've already looked it up. Ndipei vhesi remubhaibheri, ndatochita nekuti ndatoitarisa. I'll give you the book. Ndokupai bhuku racho. 14. Gets harder. 27. John I'll read the 14 whole ndima verse so it 27. gives the translators an opportunity to look it up.
Ndichaverenga vhesi yese kupa mukana kuna ari kuturikira kuti vaitarise. Oh, John, it should be on the board. Is it not on the board? John 14. John 14, ndima Peace I 27. leave you. Sorry, wait there. Let me get it. I'll read from the King James. Peace I leave with you, my peace I give unto you. Not as the world giveth, give I unto you. Let not your heart be troubled, neither let it be afraid. Ndinokusiyirai rugare rwangu. Rugare rwangu ndinokupai kwamuri. Kwete sekupuhwa kwamunoita nenyika. Ndinokupai inini. If we believe Itai the mwoyo yenyu prophets do not fight against isatambudzika. each other, Uye ngaisava nokutya. Kana tichitenda kuti maprofita havarwisanisani. in plain language, they're saying the same thing. Mune language iri plain vanenge vachitaura John and Ellen zvakafanana. White must be saying the same thing. John naEllen White vanofanira kunge vachitaura zvinhu zvakafanana. So Ellen White's defined peace as no abuse and not distorting the truth. Ellen White ataura chokwadi sekuti hachizi abuse uye hachizi kushonyorora chokwadi. And so the peace that Christ or God gives you Saka peace yaunopiwa naKristu kana kuti is naMwari not the ability to get through this difficult world without getting stressed. haisi ability yekuti ugone kufamba munyika ino usina kuwana stress. It's not the ability to stop getting angry and just be peaceful and happy, like a Yes. lotus flower. Ability yekumira kutsamwa wongoita peace zvako seruva riya relotus. Because I think that's what many Christians, many of us, think that that peace is. Nokuti ndofunga kuti ndo zvinofungwa nemaKristu akawanda. Vazhinji vedu vanofunga kuti ndo rugare The peace runotaurwa. that God gives you, Rugare rwaunopiwa naMwari. I'm going to add a phrase which I think is legitimate. Ndichaisa kutaura kwandofunga kuti kuri legitimate. Power. Simba. This peace is power not to abuse people Rugare urwu isimba and rekusa not abuse vanhu. distort the truth about people. Uye kusashonyorora chokwadi maererano nevanhu. Don't say lies about people. Musanyeba pamusoro pevanhu. And those lies they're not blatant lies. I hope you understand what I mean by lies. It's the distortion of the facts. Manyepo aya haasi manyepo ari pachena ndo imba kuti unonzwisisa kushonyorora. And most of the time, we distort the fact because of our biases and our prejudices. Kazhinji kacho tinoshonyorora nekuda kwemabhayasi edu uye And nemaprejudice that's what edu. Christ is offering us, Ndizvo zvatiri ofewa naKristu. to be a citizen, Kuti tive macitizens. to live in a kingdom, Tigare muumambo. to help create a kingdom Kubetsera kugadzira umambo. that operates in a different sphere, in a different way than the world. Unoopareta nesphere yakasiyana nenzira That's the peace yakasiyana that nenyika. is being offered to you. Ndo rugare rwamuri kupuwa. And it says it in the next part of the verse. Zvinozvitaura mupati inotevera yevhesi. Not as the world gives you. Kwete sezvokupuwa kwamunoita nenyika. I can assure you, Ndinogona kukusimbisai, not from experience, kwete kubva kuexperience. millionaires have a lot of peace. Mamiliyonea vane peace yakawanda. When Vane they rugare travel, rwakawanda. Pavanofamba, it's really peaceful. vane rugare. When they get healthcare, it's peaceful. Pavanowana healthcare, zvine rugare mukati. Because that's what the world can offer you. Nekuti ndo zvaunogona kupuhwa nenyika. And it says the peace that God gives you, the world cannot give. Zvinonzi rugare rwaunopuhwa naMwari, nyika haigoni kukupa. So it's not based upon power or money or any of those things. Saka hazvisi rugare rwesimba kana rwemari kana rwechinhu izvozvo. And you can't go to a Shaolin temple to get it, Haugoni kuenda kutemple yeShaolin kuti ugogona or a kuzviwana. YouTube yoga video. Kana kuti yoga video yeYouTube. And I'm not criticizing money or those priests or yoga.
Handisi kukriticize mari kana mapristi iwayo kana kuti yoga Don't iyoyo. misunderstand me. I'm not having a go at those things. I'm not criticizing them. Musatadza kundinzwisisa, handisi kukriticize zvinhu izvozvo. I'm saying they are not the biblical peace that is mentioned in John and in Christ object lessons. Handisi kuti ndo rugare ndiri kuti harusi rugare runomentionwa kuna Christ object lessons nekuna It's John. not a calmness that comes upon you in times of trouble. Hakuzi kuva calm kunouya pauri munguva In fact, when dzekutambudzika. times of trouble come upon you, Panotouya nguva dzekutambudzika kwauri, you try to see the truth of the situation, you try to see the situation for the truth or what it is. unozama kuona situation uye chokwadi chekuti situation We iyi don't distort things. hatishonyorori zvinhu. And many of us do that. Vazhinji vedu vanodaro. You look at your communication, Unotarisa nhaurirano dzako, you look at the things you read or watch or what you share with people. zvinhu zvaunoverenga, zvaunoona kana kuti zvaunoshare nevanhu. Now, I think you'll see much of it is based upon a distortion of the truth. Zvizhinji zvazvo zviri based upon kushonyorora chokwadi Or it's Ka- psychological abuse. kana kuti kuabhusa vanhu mupsychology. Okay, so Christ promises to give us all of that. Kristu anopromisa kutipa zvese izvi. We've run out of time, so I just want to just make a few more comments. Taperirwa nenguva, dangoita macomments mashoma shoma. The Holy Spirit represents worldly kingdoms under the symbols of fierce beasts of prey. Mweya mutsvene unorepresenta makingdoms epano pasi semafierce beasts of prey. But Christ is the Lamb of God, which taketh away the sins of the world. Asi Kristu ndiyo hwayana yaMwari anotora zvivi zvepano In pasi. his plan of government, Mupurani yake yehurumende, there is no employment of brute force to compel or force the conscience. hapaiswi employment yekumanikidzira kana kumbunyikidza So we could write conscience. here now, we've got another one. Taane chimwe zvakare. I'll put brute force Ndichanyora kuti brute force. and then I'll say the word force, which is compel the conscience. Ndichataura vara rekuti force rinoreva kuti kumbunyikidza conscience. And the basic definition of conscience Conscience definition yayo iri basic is understanding right and wrong kuti kunzwisisa zvakanaka nezvakashata, and then feeling bad about it. obva wanzwa zvakashata pamusoro pazvo. You understand conscience as that, Kanzwisisa conscience saizvozvo, the ability to feel bad about doing wrong things. ability yekunzwa zvakashata mukuita You can see why zvakashata. compelling or forcing the conscience is so evil. Unozoona kuti kumbunyikidza conscience kwakaipisisa zvakadaro sei. Because instead of telling somebody to feel bad about something that's wrong, Nekuti pachinhambo chekuudza munhu kuti anzwe zvakaipa pane chinhu chakashata chaari kuita, what are you going to tell them? uchamuudza chii? Feel bad about something that's right. Uchamuita kuti afile bad pachinhu chiri right. That's what compelling the conscience is. Ndokumbunyikidza conscience. So now we've got 4 markers. Taane mamarkers 4. The Jews looked for the kingdom of God to be established in the same way as the kingdoms of the world. MaJews vaitarisira kuti umambo hwaMwari hugadzwe nenzira yakafanana This neumambo movement hwepano needs pasi. to continue to establish itself Movement ino inofanira kuramba ichienderera mberi nekuzviestablisha in order to be radical. kuti ikwanise kunge iri radical. It can't do it in the same way that the world does it. Haigoni kuzviita nenzira iyo yakafanana neinoitwa nenyika.
Look at most radical feminists in the world. Tarisai maradical feminists vakawanda munyika, Their ideology, pfungwa dzavo, their methodology methodology dzavo of promulgating their belief systems, dzekukurudzira mabelief and systems see if it avo. meets this standard. Onai kuti anomita standard We iyi might here. use the same phrase, Togona taura kwakafanana, but you might find us very different to radical feminists in the world. asi unogona kutiona akatosiyana zvachose nemaradical feminists vari munyika. To promote righteousness, they resorted to external measures. Kuti vakurudzire righteousness vakazorizota kune methods I don't know what epanze. external measures are. Measures epanze ari kutaurwa hatisi kuti ndapi. I do, but we're not going to discuss it. Tinomaziva edu asi hatisi kuzomataura nezvawo. But they're not internal measures. Asi haasi measures emukati. So we need to try to understand what an external measure is. Tozama kunzonzwisisa kuti external measure chii. I'm just going to say it's bad. Ndichangoti zvakashata. They devised methods and plans. Vakagadzira methods uye maplan. That's repeat and enlarge of external. Ndokuvedzera nekudzokorotsa kwezviri external. So they've got all of these external measures, they've got all this planning, all these methods. Vane external measures ese aya, plans ese aya, methods ese aya. But Christ implants a principle. Asi Kristu anodzika principle mavari. She'll tell you what it is. Anokudza kuti ndeyechii. By implanting the truth and righteousness, Christ counteracts or counterworks error and sin. Mukudyara chokwadi nekururama, Kristu In closing, anopikisana neera nechitema. Mukufarira, there are two things we need to handle: pane zvinhu zviviri zvatinofana kuhandla, personal zvinhu zviri personal and political. nezvinhu zviri political. Political, we're going to use a different word. Political tichashandisa vari rakasiyana. Institutional. Zvinhu zveinstitution. And personal is Zviri personal, individual. zvinhu zveindividual. So when we take everything that we've learned, Patinotora zvinhu zvese zvatadzidza, we have to apply it in two ways at two levels. tofana kuzviaplya nenzira mbiri pamalevel maviri. I'm going to call this organizational. Ndichataura ndichidaidza izvi kuti zviri organizational, Maybe leadership. pamwe toti utungamiriri. So there's an organizational or an institutional application to everything that we've said. Pane application iri organizational kana iri institutional kune zvinhu zvese zvatataura. And every individual person must also apply these principles, these rules in the same way as well. Muindividual wese anofana kuzoaplya marules aya zvakafananawo nenzira iyi. When you look around you, Paunotarisa akakutenderedza, so this is you, iwe ndiwe uyu you're apa looking. wakatarisa. When you look around, Paunotarisa zvakakutenderedza and you look at yourself, wozvitarisa iwewe. when you look around, you're looking at this. Pauri kutarisa uchitarisa uri When you're kutarisa looking at yourself, organization. you're looking at this. Pauri kuzvitarisa uri kutarisa individual. And you're looking to see if there is peace Uri kutarisa kuti uone kuti pane rugare in this here movement. mumovement muno. If it's a peaceful movement, Kana iri movement iri peaceful, if it's institutionally peaceful, and if you are individually peaceful. kana institutionally iine rugare, kana iwe semunhu uri une rugare. Let's close with prayer. Ngatifarei nemunamato. Before we close, I just want to thank everybody for joining our camp meeting here. Tisati tavhara, da kungotenda munhu wese nekujoina camp meeting yedu pano. I hope you've all had
as much happiness and joy as we have had. Ndinovimba kuti mese makavawo nerufaro nerugare seisusu zvatakava nazvo. It will be a blessing for me to listen to the other presentations. Chachiri chikomborero kwandiri kunzwawo mamwe mapresentation. And it's been a joy for me to share some of my thoughts with you. Wauri mufaro wangu kusheyawo dzimwe pfungwa dzangu nemi. I'm just going to check. Ndichangocheka. I believe we have meetings this coming Sabbath. Ndinotenda kuti tine mameetings sabata rinotevera iri. I don't know how many. Handizivi mangani. It won't be more than 2, I don't think. Anenge asina kuwanda kupfuura 2. And we'll give you the times in due course. That's on the 31st. Tichazokupai nguva dzacho munguva And inotevera. then in Musi wa 31. a couple more weeks, we'll have another Sabbath meeting. Mune mamwe mavhiki anotevera tichazovawo neimwe meeting yesabata. Farewell and God bless to everybody. Let's pray. Bye-bye, Mwari akukomborerei. Ngatinamatei. Holy God, we thank you Mwari vatsvene tinokutendai for your watch care over us. nekutitarisira. I hope, like myself, Ndinovimbawo kuti seni everybody that pachezvangu has participated in these studies, munhu wese aparticipata muzvidzidzo izvi, having been on this journey that you, through the Holy Spirit, has taken us through, anga ari mujeni iyo imi kuburikidza nemweya mutsvene makatipinza mairi, that they, like me, kuti ivo seni have learned. vadzidza. I've learned many things that you've shown me, Ndadzidza zvinhu zvakawanda zvamakandiratidza, and I just bow before you to give you thanks. ndichingopfugama kwamuri kukutendai. As I examine myself, Sezvandinozviongorora pachezvangu, I see that I don't hit the mark that you have set for me. ndinoona kuti handisviki pamaki yamakandigadzirira inini. I want to live a life of peace. Kuraramawo May upenyu that hune be the rugare. prayer for each of us. Dei wange ngawo munamato kune mumwe nemumwe wedu. Amen. Amen. Amen.